So, NAS Urimusua 29 July, after a Politburo sitting, the 395th ordinary session of the Politburo, NAS news ziri kusvika panews desk ziri kutiudza kuti soon after that Mnangagwa washedzera for a meeting yekuti it wasn't actually scheduled but yangokaruka yapinzwa paschedule, right? So I mean, it just looks like ordinary state business, ordinary government business. I mean, my emergency meetings anoitika, but muri yezimbabwe tazovhendenyura tikaferefeta ende zvatawana muri zimbabwe zviri kutitaridza kuti all of this zvaitika because of something that just happened, a movement that just happened, a movement that was picked by Mnangagwa's guys vanenge vachishanda basa rekuongorora mamiriro ekunze kuita kuti hapana here chiri kutiretenda mukuru wenyika handiti. So right now this news is very important and munhu vanofanira kunyatsozviteerera kuti what happened is very important. Chakonzera kuti president vazoita end up vachishedza this meeting. So movement ingaita kuti president vavhunduke muri zimbabwe inenge iri movement yechii, right? Ndo pandiroda kuti ndichikupindai nemi munyaya chaimo chaimo. So pari kutaridza kuti pane military staff yamuva from a barrack riri kure neharare ichiswedera muharare. So this is according to what Mnangagwa zvaaudzwa, it's a scheduled transportation of some military goods like food and stuff and it. But you know, in a situation like this, President Mnangagwa cannot trust anyone, because my movements reported my movements because ava vanenge vatoripota vanenge vatori rimwe boys rakatoiswawo nekuside vatechiti sometimes varakashi vaya vakaiswa nekuside vekutoti havasi kushandira any official government department or anything, they're just there to watch kuti vacho vari kushandira government havasi kuita here zvinhu zvokutaridza kuti vangava vari kumukira government. Unenge uchioperator in a high stakes environment and where you cannot trust anyone. So right now meeting yashedzwa muri zimbabwe muri kunzi manga muchidiscusswa kuti in the first place why something kind of big like that zvisina kugara president vazviziva. So this is a meeting I think with some members of the JOC and some members of the Chichichi and kuti why something like that changa chisiri kuzikamwa, because remember my nightmares Mnangagwa knows kuti for sure he knows exactly how Mugabe was removed. Maybe not exactly, but he might have been, you know, in the background there, watching things happen, watching people turn against Mugabe, and he knows how it happens. So iye pachake anenge achitoziva kuti it's a reality, zvinhu zvinotoitika, and vakomana ava vakanguri vachitaura, and Chiwenga wakataura chinhu ano akati iye macitizens ari kufanira kucontributa, aiparidza nyaya yaLazarus akati macitizens ari kufanira kucontributa, and 31 July is a direct answer to that call. Chiro tisiri kuti vana Reverend Mutata vari kuita zvinhu izvi, vana Tendai Biti, vana Love Mo Madhuku vari kuita zvinhu izvi to really, you know, answer Chiwenga. No, but it is the answer he was praying for, and it whereby if any, because you see, listen,
Mnangagwa chiri kuzomubvisisa, it's when he starts beating people, there will be ndo pane a chance yekuti vana Chiwenga vanokwanisa kuisa command yekuti no guys, you cannot stop beating people. Once vati stop beating people, and then that command is highly likely to be listened to, because hapana musoja ari kuda kurova munhu, hapana muprista ari kuda kurova munhu. They know kuti we are in the same situation, we have to fix this country. And so 31 yamuri kuona Mnangagwa maybe rutogara akarohwa newhisky. Anyway, ndandichitaura nevamwe comrade vachibva vanditi chinhu one right now chiri kufanira kuita Chiwenga ndechekuti musi wa31 or anything, as matter of fact, musi wa31 hanzi Chiwenga anofanira kungotora bhodhoro rewhisky anditi orova 1 shot, 2 shots, 3 shots, 4 shots, 5 shots, 6 shots. Achipedza kurova 6 shot otaura zvaanoda, odeclare zvaanodeclare, and then orova tumwe tumashots tu ovata. By the time yaanomuka ava sober, anenge ava president. Every Zimbabwe. Hanzi mukomana, all he must do is just to publicly declare something positive about the people, about the constitution and things. Vanhu votopedzisa, masoja votopedzisa, zvinhu zvose zvogadziriswa. Constitution comes back into use. We reverse Camp 3 because izvi akutaurwa naJoshua Maponga izvi, it's some of the things zvinokuratidza kuti, because listen, unoziva kana une friend boss, friend nemari, unofanira kusvika kwairi. In fact, muchitamba mose paya muchitaura unonyatsokunzwa zvinhu zvinodiwa nemunhu. Kana munhu ari kuda kuita mambo, handiti iwe uchitaura naye and utoona kuti mufesi une power and ari kutokupa maopportunities ari big, kana waenda out there wakuita bootlick, unodzokorodza zvinhu zvaanoshuvira nemwoyo wake to the public, womusheedza izvozvo kuti mambo Mutapa, so zvinongoita na Whitney uchifara mambo Mutapa, mambo ndimambo asili, because he knows kuti izvi ndo zvinhu zvinofadza Mnangagwa to the fullest. Kana adaro maopportunities also of inonzi bootlicking 101. Right, so Joshua Maponga muchimuona achibudikira achitaura zvototi Zimbabwe was the first to take land, Zimbabwe will be the first to establish back a dynasty, a king, whatever. It's because he knows kuti izvi ndo zvinhu zvinofadza Mnangagwa. But tiri kufanira kutaura izvi, hakuna munhu akakwana anoda kutongwa. Chinonzi mambo mutongi, ende mutongi aripo nekuti pane vatongwi, ende muvanhu vane chishuvo chokuti tive namambo anotitonga mungori weak sana Joshua Maponga, kungotaridza kuti sure you are just weak, you don't believe in self-determination, because chinonzi democracy, it's about self-determination. Hachina basa the West or whatever, it's about self-determination as a human being, to be free in a country, to wear what you want, to say what you want, to eat what you want, to sing what you want, and all these things, as long as you are not directly killing somebody or hurting somebody. You understand? Self-determination. Kwete kunzi kwai munomu kingdom yangu vanhu vakuita zvakati, every Sunday vanhu vanofanira kuenda kwakati, chichi washayikwa ikoko, wazoshayikwa sei, mambo ninge achikubvunza zvimubvunzo zvisina basa. But vanhu vasina order life, they need that. Vanenge vachiona kuti ndo zvinhu zviri bhobhozi pachavo, they can't do anything. You understand? So vanoshuvira kudai tatongwa namambo ka, muri kuti wastira time. Regai kumira mberi kwedu. We as Zimbabweans, we know what democracy is, for we have idealized it from the narrative the ZANU-PF has been painting for years. This is a democratic country, and we saw it and we accepted it and we lived in it, in that narrative. So democracy is within us. And so, Zimbabwe,
This is what's happening. Ndo mamiriro akaita zvinhu right now. Stay tuned. Peace.